Tshabangu Bribed to kill Chamisa. Azviperi mushe tichipinda muzimba yanyora vachiti self-imposed citizen coalition for change SADC. Interim Secretary General Sengizo Tshabangu was bribed by the Central Intelligence Organization CIO to kill Nelson Chamisa's political career. It has imaged. Sabina mashoko azvizere ndomana kuti vo subscribe like utina on the bell icon. Tipinda mnamonyo kwa mchenzi. In this operation, Tshabangu collaborated with the retired Brigadier General Walter Tafumane, Deputy Director General of the CIO and leader of the Forever Association Zimbabwe FAS, and an organization implicated in helping ZANU-PF in rig the 23 August 2023 general elections. A local news organization revealed that Tshabangu and Tafumane coordinated strategies and resources for an operation aimed at the destabilizing the SADC, discrediting Chamisa and engineering by-elections to secure ZANU-PF a 2/3 majority in parliament. Mashoko ari kubuda nyogwa panapa muzimu ai vataura mashoko kuti aiwa Tshabangu ndiye akaplota kana akabribewa kuti apedze political career yese yava Nelson Chamisa bato re-Citizen Coalition for Change. Asi zvisinei tona va Nelson Chamisa aiwa vakarizena, but tona kuti aiwa vachitori aiwa neutongo kana kuti ubato utorimo mu-Citizen Coalition for Change. Tinoona vana Jameson Timber naPromise Mukwananzi vachingorimo but varilewa kuna Nelson Chamisa. Tudze mafunguro enyu mnodi pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu, sana subscribe kuleka, tinotina on the bell icon.